chikombera. Saka wakabva watodini? Rastaman masini akangwerekana aita gwanbhadhi Rastaman. Ndati zvinhu zvanga zvasunama Rastaman uri kunzwa here mufana wangu? Ndiri mufana wako baiwe nyongo. Ndati wakabva watodini? Gaya kabhebhi kakasvika pandaiveka Tokyo. Ndobva kanditi muromo, ndobva ndakati muromo, ndobva kanditi muromo, ndobva ndakati muromo, ndobva kanditi muromo, ndobva kanditi muromo. Owo. Wakabva watodini futi? Rasta ndipo pakabva pasvika sajenika akati munhu wese ngaataure kamatsariro akaita bvomvu ramakuru wani. Tadii paya. Mota ipi futi chikombera? Hauso wakuvhiringika zvawanga uchitaura here? Hai mijamani pitseki mazvinzwaka. Zivai zvikuru wawaimonerera kwete kuda kudaira nyaya dzedu kunoko. Ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho. Inzwa kaTokyo, mufana uya ndakabva ndamubata kora kandikati German. Dzokorodzera zvamanga muchitaura akapatanga tiri kumafratuko gaya. Iwe, nyongono yako wazwaka. Ukutaura nyanganiko panguva ibodzi, wataura zvekutoirwa muzukuru makamwa. Wopedze papo tanga kuti kwai wakasungiwa nasajeni. Wopedze papo wakuti kwai ambotaura zvemuromo ndiani ukwane Rastaman. Kisi ndinoizira kupiko inini. Handina kana bhebhi nini fireman. Enda ndambovera ndambotaura zvinhu zvakadaro chizeziru cheda hachidaroka wangu. Seko chisiya nyaya tinenge tichitaura yowa kunonhonga noone tunyaya twako twekurwara njere. Ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi Tokyo mwangu ka. Apa uri kutaura wega apa. Saka boys, matitoita sei apa? Inzwa kaJerman. Apa ndakutosvika panonakidza pachonaka. Shut up man iwe. Matitodiko ne guys. Nasika. Aiwa, ndirare mumbazvite. You are right ipapo uri tufera. Tufana vachi kumbofura ipapo bwezichi. Zvogara mpaka handizvana navakadzi izvo. Sana Tokyo. Mudhara. Inga imimi munaye wani mukadzi. Munaye inga wani ari kumusha uko. Ipapo ka ndopane different. Inini kamukadzi wangu uchi anonzwa zvekuita neni. Ndasana nakana Tokyo akajiswa nomukadzi. Ukwani iwe wazwaka. Akajisiwa nomukadzi ndiani? Inini hangu ka. I hate to agree namudhara garweka. But apa kapa, he is right. Mukomo wangu ingiripetika makajikiswa imimi. Tepi yenyu ikai makutomboda kana kubatiranwa monuiswa guchuri yare kuti murutse chamakajikiswa ichochocho. What is that? Kujisiwa munokuziyerwa pfana imimi. Ina bamba wangu wakandijisa pfuta bakani ndichiri mwana mudiki. Wakandipa mushonga wekuti handijisiweba. Ndichindobata pureti nechikafu chino mushonga chete. Ndobva ndatanga kurutsa zvokuti manje hamunyari kunyeba naEgan Foster. Tetekera ndikunyeperege kuSomaria. Mukadzi wangu kutanga akamboda kuzviita zvokundijisa izvi. Ndakabva ndazviona. Ndakamunyepoti ija sadza rako kwakuda kutanga kuramba-ramba. Ndakamubata ndakamutimba-timba. Ndakabva ndamunyepoti enda kumba kwenyu nombonoraiwa. Asi totombotanga Yesaya muriko makuru wani. You fucking second hand. Imbomira kaiwo. Iyo ka ingada kwadomonyarira bhokozika. Kana tadadi wembando chi. Ivatari chakudza. Fucking shut up. Elder. Makajiswa chete apa. Saka boys. Matitodi. Let's go kwa head office ka. Then tobata. No. Imbomira zvechimusangano chenyimi. Guys. Tukumwera kupiko nhasi? Toenda kumbari kwamatuto kutonongwa masupa. Handini zvokunetsiwa nomukadzi beni. Ndisaka ndakabva ndawanyepa maoshomore straight ndakatenda muri mamapuno kumusha uko. Zvekutotara here baba oshas. Ndakawanyepa straight kuti gara ikweyo munozodzoka kwarari kana magona kukanga nyama. Kwete zvokundibikira muri unenge munjuru. Ipapo waifona kwai ndikuda kuuya ikweyo. Saka makabva mavati chii? Ndakawanyepa straight ndikati gara ikweyo. Makandouya inochiteda kutimba ndokukwidza next bus ndokudzosera bheki kumusha. Iwe warume ngatidaisowo. Ndinokamari kari kuumba uko. Furore dhangu yakapinda market last week mapuno yakabhadhara ka this time yari pa demand. Saka ndoda kutora kamari tobva tanogara taenda kofara zvedu. Yesaya mudhara musakanganwe matitupiki maiziya. Nhasi ndinotori negumba kana nyama yetsuro yakaiswa dovika maiziya. Okay, saka regai ndibva ndangokona kane parobhoti apa ka. Tobva tangonanga kumaraini kwenyu baba oshazi mokolekta masenza achona. Kwadzimai muri kuno? Masvika nguva iko? Imi ambuya imimi indavakani muri hwai imimi. Ingawani mudhara akanyatsokuudzai kuti garai kurutsu. Ndoipi manje? Senge uri sewewe rasta retsvina ibva watonyarara zvako. Ubva watodzikama wanzwaka. Handidi zvekutaura unondiziva. Iwe baba oshomole uri kubvepi? Ndakakuti chii pafoni nezuro? Tetekera adzimai. Ndandiri kuti inini Wanga uri kuti chii? Ndati nezuro pafoni ndakakuti kudii Ingrid. Usade kundikwidza BP yangu wanzwaka. Handidi zvemiedzo newe. Hoya ichokwadi ichocho. Makafona makati kwai mukuda kuuya ino. Saka wadi kuisa mari pa e-wallet. Inharo kadzauyi nadzo idzi. Aiwa badzimai. Ndanduto ndakabva iko ndandaenda ukuka. Ndobva ndato. Shut up. Uri murume rudziwe wasinganyari. Ndakabuda mangatsoka dzese idzi. Makumba angu mabhokisi emetsi izvezvi nekudiridza madomasi kumusha uko. Ndokutumira madomasi ndochiti chindisirawo mari yebhazi. Hauchade. That's not it, shame. Aiwa baka mune adzimai chirege kamukupwita. Ndanditoka ndindotsumbudzira. Mukonezvo zvinoita kadzimai. Hona ndino wanhu panapa. Vanhu ivavo ndo vandiri kutoda.
imi mana bamninirege netumasimati tonyu tokucanada basa rekutera murume wangu kuti muuye kuzomudya mari hamunyari makaita sei? ha gulezi boerei inini ndakwana papi nini inzwaika gulezi nyarara iwe karombe kekucanada unoda kutamba nemurume wangu kuti umutsvagire pfambika manje hakuna this time amulume oshomole uyu akandiudza zvese ava ndokasikirika vari kuita kakaka muchembere vaona panapa netimu ravo iro riri votora mazimari akawanda pasi pemetiresi apo vobva muzukuru wakatsukunya kasika kunyarara wazwaka chisataneki chipi chouda kundiitira chiye uda kuti ndikutimbere murove uone usade kuvhara mwana andiudza zvese zvamaiswera muchiita panapa. Mimi amai mimika mukwane ndochichi seko musingaremekedze murume wenyu mimi. She is your husband, you must respect her. Kana musingamurespect ka, please ka, respect her isusu ka mashamwari ake. Apa I don't want to get hungry. Imimi baba imi mukwane manzwaka. Zive zvokutengesera vanhu nyama yakaora kubhucha kwenyuku. In fact mese budai muno mutioni. Iyoyo Ingrid unondiona nhasi. Wadzimai, ndandikundoti kamu. Nyararai baba oshomole. Imi varume imi budai muno mutioni. Budai. Kingman taurani kabenge kenyaka. Apa warumeka, gare maenda. Kana watanga kudai hamuzombobve makawakona aba. Enda itozotaura ndichakufonirai. Kompapa aripo wadzimai, ndandamusuwa fani. Kumusuwa kwekuita sei kwacho? Notondijairira iwewe. Budai toni. Get out. Boys, handei. Ndiye munhu anga achiramba kakuti akadyiswa uyu. Kana iriyo mereji yachona kumanaka. Aiwa, so itai mega zvenyu. Ndaera dhama. Muri mambibha nzwama. Muri magata kana mazoraga. Yes sir, my elders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikeche hatimechekeche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndikutongochemone sapoti yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Huneka pedu pai makanoshare mavidhiosi kapa Facebook timu rangu. Makanoona kama advert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare ka ndokuti mavidhiosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then ku YouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka ndokuti ndioneka.